Controversy irapta panapa munyika yeZimbabwe. Pane chiriko chakashamisa vanhu vachinzwawo mutungamiriri wenyika yeZimbabwe achibuda pachena achiti mukomana unonzi Chivhaya handitomuzivi ende mari dzake hadzinei nei zvaanoita mabhizinesi ake. Panapa toona kuti vakomana vochuya neevidence neinformation vachifire back kune the leader wenyika yeZimbabwe pamusoro pemashoko akataura achiti aiwa inini am not linked naWilton Chivhayo. Sanapinda mashoko amudanyorwa panapa doba subscribe or like or turn the bell icon. Tipinda pano paBBC mudanyora chiti leading the conversation with BBC Zimbabwe. Chivhayo was recorded saying he is working together with President Mnangagwa. He also went all the way to say ndakachibata kuti G. 2015 Chivhayo received a tender for a solar plant project in Rwanda. Money was looted. From 2017, we see the same person receiving tenders in government projects. Zek, Starlink, Budzi, and more. Some of these details are upfront, paid, but the guy doesn't deliver. Then you hear the president pretending as if he doesn't know anything. Yet we see them together most of the times. Does Zimbabwe have a leader? Let's talk. Domashko aswase question okumune BBC Zimbabwe achiti aiwa nyika yeZimbabwe ine vatungamiriri here panapa vanonga kunze with all the information yavasupplier yanyorwa apo nemaassociatero anoita Chivhayo nemutungamiriri wenyika. Panapa kuzorambiwa kwaanoitiwa achinzi aiwa mukomana handimuzivi zvoya zvichibvunzwa zvichinzi aiwa panapa vakomana ava tingati ndo vatungamiriri venyika yedu here kana vanhu vachikwanisa kuramba zvinhu zviri pachena zvinhu zvine evidence. Anoonekwa kunzi Chivhayo matenders ari kuita aiwa ari government linked ende mari dzedzi ari kudisha out zvitongori pachena kuti aiwa dziri kutobva kuThe government. Todze mafungiro enyu matikudii pamusoro pechitiko ichi. Tiona aiwa people macitizens vari kuva vachifaya the leader wenyika yeZimbabwe vachiti aiwa vakomana takuda kuti henyu muchirwa pasi ndo pamakataura pakakwana. Todze mafungiro enyu matikudii pamusoro pechitiko ichi. Pera comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.